Hello, good people. Today I'm here in Chiredzi. Kwandauya kuzoona one of vanhu vakawina. Kana tichiti one of vanhu vakawina, kuroti there are so many vanhu vakawina. Anditi program yandiri kufunga kuti mese muri kuinzwa program iri ku promotion iri kuranwa neEconet. Anditi Econet vari kuita zvinorova. Vanhu vari kuwina zvinhu zvakasiyana-siyana. So today I'm here in Chiredzi. This Chiredzi, yes, Chiredzi CBD, where kwandauya kuzoona one of the smart home winners. And yes, Ropafadzo, wakadizwa ko? Ndiri right. Ndinofara zvisingaiti. Ndinoda muchifarawo. Aiwa, ndinofara. And also it's good to see you. You know, this thing of kuti kwakawiniwa, someone own a house, someone own a solar system, yes. A smartphone, what taingofunga kuti ndezvekutamba izvo. Aiwa, zvekutamba. Ndaitofungawo kudaro. Kutanga Econet inoita zvekutamba nesu. Alright. Takatozoona kuti zvinhu izvi zviriko zvechokwadi. It's real. Yeah, zviriko. And Econet iri kuzviita izvo. Iri kutozviita. Iri kutoramba ichizviita. Serious? Alright. Mira, vamwe tinozochoka vanhu. Chekutanga, iwe unombonzani? Just a bit of your background. Iyi ndonzi Ropafadzo Musipa. Okay. Makore 25. 25 years. 25 years old. Okay. Kutova landlord. Alright. Nekuda kwechi? Nekuda kweEconet. Alright. Ayo, Mira, pana vamwe vari kuda kuitawo malandlord. Anditi? Chicha, wakazvifambisa sei kuti uzosvika pakunzi wawina? Kuti ndizonzi ndawina. Yes. Paiva nepromotion yeIkisimusi ifikile. Notanga izvezvi muna November apo. Yakatotanga ndofunga 2025. Alright. Kusvikira muna Feb. Alright. Ndofunga ndo painoperera. Saka the promotion is still running. Yava ya 2025. Kuroti vanowina ka vanozowina zve 2025. Alright. Ava vaiva 2024. Ikisimusi yatodi yatosvika. Ikisimusi yatosvika. Okay, Ikisimusi ifikile. Tapinda. Alright. Saka ndakangoda ingodzvisa $5 per week. $5. Kwezi vakanditi kune promotion iriko. Yaiva for everyone, not kuti kwanzi. Kwarowa. Inina kudai vayaropa. Inina handizivani vanhu veEconet. Kana wani wandinoziva. Siri taura chokwadi. Hauna kana munhu anoshanda kuEconet. Vanhu vakatodaro kuti asi une link kani? Link randowana kupi? Hazvemalingi because pavakatondifonera ini ndakatori pabasa palunch. Vakatonditi Ropafadzo Musipa, ndikati yes, confirm your ID number. Ndikati wait. Ngatimbodzokera kumashure. Wakatora nguva yakareba sei uchijusa $5 after hearing that there is a promotion which is running? Ndakangojusa mari yangu, ndaingojusa 5 per week. Kana kuti ndaitojusa zviri more zvakatofurikidza $5. Solid dollar. Solid $5. Yeah, solid. Yakabatana chero ma1111 aya. Zvaita futi. Yangu yemunhu wese. Kwete kuti hanzi kwanzi yaiva vanhu vekuChiredzi nekupi. Alright. Saka vakatozitondifonera muna August. Okay. Vachitonditi Ropafadzo, ndikati yes. Saka confirm your ID number. Ndikati no. Ndakuda kubirwa manje. Alright. Ndakuda kubirwa. Ndobva ndangoti ndobva ndataura nhema. Ndobva tonti pane pawapesanyisa. Ndikazongoti regai nditaure chokwadi munhu anenge ane ID number yangu. Ndobva atonditi congratulations, you've won a smart home. Saka inini unoti choka Ropafadzo. Ita vishana. So just a phone call from Econet. Iri kuconfirm kuti you have won a smart home. No, we are talking of a home. A home. Imba nechishona. Imba. Saka inini pabonda ndakagara ipapo ndakabva ndangoti ameno kuti smart home. Ndobva vatonditsanangura but zvainditsanangura ipapa ndakatombozviteerera because kunzi smart home kazi ndakatomboya musoro. Serious? Saka pane munhu andoshanda naye pana vakatoti iwewe Ropa unenge wadisivhako. But hauna chese kuti hauna basa naye. Ndikati meno masikamazi ndoda kutobirwa mari amen. Ndakabva ndangozvinyarara. Ndobva vazofona futi. Ropafadzo takambokufonera tichiti wawina. Vakatora nguva yakareba sei kuti vazofona futi?
havana kumbonyanya kutora nguva, vakatomboti vafona muna naAugust tongoti kuzvi16 ndokuzofona tava muna September. Ini the other day tichitoshanda ndikati ko vanhu vaiva vakambofonera apa ile ndaizofonereki futi. Vanhu vaiva vakambofonera vaimboti chii but hazvaenda musoro ndakavafona ndobva vafona futi zvikaropafadzo ndikati makambondifonera zveshuwa zvikanzi nyora pasi unofanira kuuya kunyabhira. Ndikati kunyabhira ndekupi ikoko? Kanzi you drive 32 kilometers from Harare. Ndikati ina ndambobva ndaenda kuHarare upenyu hwangu since I was born. Because come on, wait. Unoti choka nevaruta. You are saying you have never been to Harare before? Yes. And yet you are receiving a call from Econet confirming that you have won a smart home in Nyabira, just at 2 kilometers out of from Harare CBD. Akatoti Nyabira Penrose ndikatoti ini nansa ndamboenda kuHarare. Havisi kuda kundifambisira cabinet t-shirt here. Vanhu vakatoseka vakatoti aiwa watova landlord zvatochinja so tikati imba muri kutaura kuti chi imba yakavakwa chaichaipa vanhu vose vari muna muZimbabwe ndibvechuzwaini kuti zvaita sei taura chokwadi because inini basa rangu handiribvumidzi kuti ndingofamba kunenge kuri busy ndinobva ndoshandira saka inini kuti ndibve ndisuduruke panotosara kagepi ndatoudza kuti ndendiri busy hazvitere kuti masamwazve kuti masamwani sei kuimba inoda kusainiwa mapepa. Uroti imba iyi haisi yekungonwina zvemhepo, imba inotori nemapepa. Ine mapepa atakatonosaina anoconfirma kuti this is your house. Yava imba. Hakuna umwe munhu achauya achikutorera kana kuti inenge isisiri yayo. Inenge yava yangu. Yonapiwa neekonet vateva muzita yavo ropafadzo. Saka inini manje takakomba nhambondoreva kuti ndawina something. Kusvika ipapo handina ndakabva ndangonzi unofanira zvawazofona futi dei racho rava pedo vakanditoropafadzo unofanira zvatikabva kufonera zviya unofanira kuuya kunyabhira. Wauya kunyabhira unouya nevanhu 2 kuzopemberera imba. Saka ini ndakaimajena ndakupiwa imba yemakii oziva zvinhu zviya zvazvokuti ndakatotana mani ropai alive. Wakutanga kufunga kuti zviri kutoitika before even traveling to Harare. And also how about the excitement of traveling to Harare 25 years kwawaingonzwa 25 years ndaifara padhima ndikamachita kuti mwari mune mbavha mbare kuti mbavha apa capital city of Zimbabwe kuti wotanga kusvikako then ndobva ndati aiwa hazvinetsi regai ndifonere baba vangu vandavaudza ndikati Teddy ndiri kufonerwa neEconet iri kuti wawina imba saka tofanira kuenda unoona imba tichipemberera kuendova ceremony. Vakaseka vakati ropafadzo zvekuti unowina imba yewikati zviriko ndafonerwawo neEconet. Ndipo vakandifonera ipapo anonzi Tafadzo akandifonera zveshuwa nemoyo murefu vanhu veEconet vane moyo murefu. Chimbondiudza ipapo because Econet is a big company and customer care patime yawaifonerwa iwe uchitopamba chona uchitongova kata uchingopindira zviya zvekungoti yes patience dzavo dzanga dzakaita vane patience dzisingaiti unoda kuvatenda kuti vashandi vavo vane mwoyo murefu mazinanga vari mwe vangoti ichi hachiteereri ichi regai tichisiye chakadaro asi kuti vane mwoyo murefu then vakabva vatonditi ropafadzo kana uchiti ndezvenhema ndokumbirawo kuti ugoogle star uende kuEconet kana kuti unobvunza kuti ndafonirwa nhamba idzi zveikisimusi ifikile zviriko here. Branch iri padhuze exactly zvavakatoita zvisineiwo inini ndakabva ndatodi ndamanya kubranch riya ndasvika ndikabvunza ndikati zveikisimusi ifikile zviriko here plus imi mune nhamba here idzi dziri kundifonera svika dzafona dzichichii ndikati dzafona dzichiti ndawina imba ndafonerwa nemusikana anonzi ningi zita rake ndobva adhi atondifeya kuno kwamuri kuti ndinatsokunzwisisa nezveprogram saka inini semunhu anoshandawo pamasaisai ndakabva tanga kugugula nezvechi musifikile 2023
2022 2019 kunoti zvoshe vanhu vakatezvisingazivi dental states dzakapiwa last year saka apa Econet yakagona because yakaona kuti munhu timupe ropa asina kana income yakanyanya kuwanda kaya anowana saka at least tikavaka chunhu something hatichazomutambudzi next akuchomba imba yakangovakwa ine makids ayo saka handiri kufara. I'm very happy. Saka makazokwira naye wakazoenda nani wakazobvuma here kuenda? Ndanga ndatokumbirwa then ndakangokumbira mukomana wangu kuti ndiperekedze zvanga zvatova urondobva watoti wanga watokumbirwa watowanikwa apa ndandatokumbirwa ndanga ndava ne3 days kukumbirwa ndanga ndakumbirwa Saturday wacho paita futi imba paita imba padaro paita imba ndobva ndachiti last year this year gore rangu zvisingaiti ndiri kufara zvisingaiti. Saka makazoenda nani nadedi? Ndakazoenda nadedi vanyowani baba vangu vanga vazviramba then vakatonditira pafadzo kana wasvika wondiudza kuti zviriko here kana wasvika kuHarare woshindiudza kuti zveprogramu izvi zviriko here. Is it true? Zvinonetsa ka vakangoti alright kana uchida wezi pandakati tsvakai mari yebhasi kana ndokupai semunhu anoshandawo kubasa kwakewo vakangoti chingoenda ungonoti udii ungozondotiudza saka ndakabva tatravela muri wangani ipapo? 2 makatongozoenda muri 2 wezi kure kuHarare apanapa kuHarare tikabva takwira bhazi redu then pane munhu aindifonera futi achindiudza kuti unofamba sei unobva kuEconet unofamba kutokufonerai exactly vava kuchindifonera ini ndada kukwanisa kuvafonerawo kuti unofamba sei vakati kana wakwira bhazi rako ndakaudzwa ndichakwira bhazi remanheru so that ndinosvika kuHarare kumaraundi 8 zvisinewo ndakabva ndasvika muchivhu ndobva ndabvunzwa kuti umwe musikana bhazi rakanonoka kusvika muchivhu ndizvo Chivhu semunhu akadazazvi ndikati ndiwe musikana wembogara kuChivhu apa futi shamwari yangu iri muHarare I'm traveling kuenda kuNyabhira ndiri kusvika kuri kuenda ndotsvakei ndikati ndiri kunzi neEconet ndawina imazve kuNyabhira kunopewa saka unogona kutobiwa then ndakabva ndachiti ine zvinaudzudzi vanhu ndaitya kuti kana dziri nhema kana dziri chokwadi amen ndichazongoudza ndichazongotaura then ndobva atondiudza kuti 2 hours time unenge wasvika 2 hours kana bhazi risingamaindi ari ndodini exactly ndobva ndatosvika paya ndakasvika vakandinosvika paEconet chitepo then ndakati nhonokerei hanguwo nenyaya yekuti paiva nebhazi refa atotitakura kubva pachi ipapo kuenda kuNyabhira saka ini ndakabva ndati delay mchana nenyaya yebhazi rangu ndakasvika muHarare na exactly kuma 9 iro bhazi iri ndofunga ranga rachikwembi chatosumuka chatoenda saka ini ndakabva ndatovhunza kuti saka ndokwira papi kuti ndisvike akanditsanangurira ndikatsvaka taxi ndikamhanya ndakasvika na exactly by event na 11:02. Alright, iwe yatanga nguva 11 o'clock. Perfect. Saka zvinhu chitoona kuti zvoishiwa dzimba makutanga kutoona nevamwe vanhu. Ndakatanga kuona zvimatozichichi zvakanzi Econet. Saka tikabva tangotedza tikadasvika paLingate paiva neurongwa tichiona dzimba dzakaita mudhadhadha dzakawanda dzimba dzachidzi manakira dzakaita ndakabva ndachokasira kufona ndasvika urongwa huya huriko then vanhu vakabva vakubanda kundiona papeji reEconet kuti vaone kuti wakatomuda ndakabuda vanhu people around vanokuziva iwo vakatangawo kuti kudii patime iyoyo vachikuona umwe musikana ndine chinin'ina changu chinoshanda kurengi most of munhu anoshanda murengi anenge achizikanwa ndepamusika anoti iwe vasisisako here vari kubuda apa wanasisako then ndobva atoti vari kuHarare vatotanga kuona vese zvangu vanga vatondistreama kudhara chitondiona vakanotengerwa madhingi kuti mwana aneimba mwana landlord kuHarare kutaura kuno uri landlord kuHarare taura kuno because of this promotion of Econet Eish so chimbondiudza
yachinja sei life yako this time? I'm living the difference. Yeah. Zvachinja because at 25 years wonzi unemba. Mbofungai kuti izvezvi anga vakaemba ne 25 years achingoshandawo. Apa munoziva kuti kubva isusu taingoloja ichingogarawo ma 5 rooms 2 rooms zvatochinja. Ndakutoenda kunogarawo imba yangu. Imba yakakura sei? Imba ine 3 mabedrooms. Vakomana. Ine insuit. Ine ceiling. Ine matiles. Vakomana. Security system kuti kana vakabiwa Serious? Iri muzita mako? Muzita mangu. Ropafadzo ava neimba. Kutenga zvekutotenga. Ndotenga. Wewe ndachida mapoints aya futi. Makune mapoints futi. Aya anozonzi unochinja wozoita airtime. Anotochinja futi. Anotochinja. So Econet, it's more like they're just giving back to the community. Every time, everything they are doing, they want it to benefit their customers as well. Exactly. Wow. Indeed, I can see that you are what? You are living the difference. You are living the difference. Econet is paid to change my world. Your world. So your whole world just boom. Overnight, you are now a landlord. Overnight, you are now moving to Harare. Yes. To the capital where you have never been to. And I'm of Harare. And Econet, I'm so happy. Ndichiri kufara ende ndiri kumboti ndikazviti ndikati gare ndoti asi ndimi here ndakawina enda. Kana ndogara hangu ndichingoti pabasa pangu ndoga ndichidzei kuti ndiri landlord. Aiwa, thank you very much nenguva yawatipa yekunge tiri tinokurukura. Alright, ndiri kutofarawo kuti at least ndatova munhu ari famous. Urutorira. Gare. Iwo chimbondodzwa kuti wakaita sei kuti uwine imba. Vanhu vese vari kuti vakakuona vari kutoda kutondibvunza nevanondiziva kuti musikana uya anoshanda kuWestwood akawina imba, musikana uya anoshanda kuWestwood akawina imba. So poga panofamba ndiri kurira. Nokuda kweEconet. Mandidadisa. Aiwa, wonderful. Unotoramba wandijusa ndipinde makwikwi. Wakutoda uramba uchipinda. Thank you very much. Thank you so much for your time. Yawatipe kuti tinge tinokurukura. Thank you also for inspiring someone out there. All right. Once again, congratulations. Thank you so much, Say. I'm very happy. I'm so excited. Yes, you can see. You are excited. Amusikana kufara. So Mango Saint na ropa na landlord ropa fazo. And now it's much love and God bless.